madoka wana Mhanduwe tabenuka nenhau dzomanhoko dzozuva rekugumi nopfumba mwedzi uno waGunyana. Nyasi kwaita chisoneke mhonduro dzomuyawa apo waMorgan Komichi bato reMDCT wareketa iwo kuti kubva nyasi wakutenziwa kuti MDC Alliance. Izvi zvatoshamisa wazhinji nokuti pese apa waindoti MDC Alliance batoba asi mubatanidzo wemapato palibe chimwe chawareketa uye kana kuziva kuti mapato awabatana nawo acho ndeapi. Izvi zviri kuringirwa kuti zvinoda kuzovhiringidza wavhoti musarudzo dzekuteera dzokuisa makanzura nomamiriri mudare reparamende. Panyaya ipo kare wazhinji wareketa padandemutande reTwitter kuti wachamisa wakufanira kuti wachinje zita robato rawo, asi wamwe wari kuita kukubana konzero wachiti iwo wachamisa nyangwe wakachinja bato zita zvichatorega kuita zvavari kuita zvokutehwazvo, wachatehwa bedzi wagotorehwa zvese zvawanazvo kana wakasangwarira. Kwai muimbi Surumani Chimbetu aburitsa kambo iko ari kunyepana nomasoja nomapurisa kuti wareke zvokuita nhunzvatunzva. Kwai masoja nomapurisa ayo wareke kugoita zvokukuba vanhu kana kuita zvokushungurudza vanhu mukamboka. Idi takatomirira ukambwawo tati takambwawo iba isu. Zvizhinji zvabuda nyasi kubva nozuro kukubiwa kwakaita watapo nhau anakadzitape nowanhu waribe kuzikana kuti mbanani. Kwabuda masoko kuti waridziwo dzimotika, wamwe wacho mapurisa, wamwe makambani akazvimirira ega akane motika dzakaseenzesiwa kutakura vanhu wagoita zvokukuba wanakadzitapewo. Idi takatomirira kuti warekete kuti zvii zviri kuitika waridziwo motikadzo. Kuno mumwe kanzura ari kuzumba mudunhu rochigumi noina wadhi 14 areketa iye kuti ari kubatsirana nevanhu vomunharaunda mache kuti wawake makiriniki anosvika 4. Wari kuti makiriniki achagobatsira kunyanya wana mai wanenge wakazvitakura ananyachiri kuti wagorerukirwe panguva yavo yokubatsirwa. Wazhinji wavo kwai wagotekaira nzendo dzanoita makiromita 20 kuenda kuzvipatara zvokuti izvi zvanga zviri kuwanetsa kana wazokurirwa. Idi tinoramba tichitenda tichindoringitsawo kwedu kumabuja kuti mbanani wari ikweyo. Dhamu rokaribha kwai riri kuita richipwa zvinotoshamisa. Kureketa kuno rakandozara zvinosvika chikamu 32 kubva muzana. Izvi zvinotonetsa nokuti mvurayo iri kunaya bazvisvinu kuti rinyatsozarisa sokare. Tinoimbawo hurumende wari neurongwa hwokuti wagoita tusvinu padhamuri. Totatamuka kuenda paSirese. Ethiopia kwai yagoburitsa mari yomapepa itsva iyo wari kuringira kuti ichagomisa kubuditsiwa kwemari zvisirizvo munyika maomo. Mari yawo kwai yanyanya kuita vanhu vari kuita chitsotsi nayo zvokuti iri kubva yanetsa kuseenza kwayo. Nyika yeChina kwai iri kuramba ichindodzvanya mabhatani akasiyana-siyana kunyika dzakasiyana-siyana mudunhu redu revanhu vatema roAfrica. Kwai dunhu redu reAfrica rakatora zvikwereti kuChina zvinosvika mabhiriyoni okuAmerica 300. Iyi mari kwai ribe vanhu vagoziva kuti ichagobenudziwa sei, asi iyo China iri kuramba yakandoteya. Munyaya yekugumisira yanyasi, mafashamu akaitika kunyika yeSudan kwari akuita achiderera. Kuserera kwawo kuri kuramba kuchipawo tariro kune vanhu vakavhiringidziwa nawo mafashamu ya. Wakavhiringidziwa nomafashamu ya vanotosvika zviuru 500 zvowanhu, zvokuti masangano akanoita zvorubatsiro ari mubishi kwira nokudzika kumhanyidzana kuti vawabatsire kureketa kuno. Takadaro mabi yangu togumira pano, ndini wenyu Mhanduwe wonhau.